wamasa ndikati CK ataki nembiri chakunaka kukura matapiri wakundida vakunditi aneskiri yo bashandi kune vaya vanokanza vachida kusasa ime vachida kulanza ende ndongoti kuno uku munobva imi CK ininika ndichichimanya imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakaneta ende dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakanetaka dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai vaizviita senge vari madhi vasingazive kuti mamadigadi po makadhi futi kemumayadhi ndokusaka ndaimba ini ndiri bhadhi kuno uku ndowakanga unge minzi ndinowadya izi kuita unge binzi CK wanga ndipinze mbizi ndongonyararidza vanhu tekiti imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakaneta ende dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakanetaka dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai vaizviita senge makanyanya takazoona mandimi makumhanya inini ndakunetsa samukanya CK inini futi ndiri bhinya emuoti tine dzungu apo towakanga kamfunge kunge nzungu ende tinopisa kavese vane dzungu selekta imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakaneta ende dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakanetaka dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai vaizviita senge vari madhi vasingazive kuti mamadigadi po makadhi futi kemumayadhi ndokusaka ndaimba ini ndiri bhadhi kuno uku ndowakanga unge minzi ndinowadya izi kuita unge binzi CK wanga ndipinze bizi ndongonyararidza vanhu tekiti imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakaneta ende dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai zvekuda kundiretaka imbomirai handitambe nemahetaka imbomirai nezviwanhu zvakanetaka dziri ngoma handifenda sarendaka imbomirai panangurodi isamaspika palauti Cherry Guns Production.